Vayana Bruno, muzukuru wangu. Munoitwani? Johnsen Chagweja. Kuda kwashe bvuno chi? Ndati kuda kwashe bvuno ndiye sazita wababa vapanavo. Ari mwana weyazvanziyani. Yangi. Chigirya ndiye munin'ina wacho ainziya Chigirya. Atakaviga last year but one. Mishek. Mishek. Zaka ndingahlei kana ndichingopererwawo nemhuri zvakadii. Zvakadai. Tongozoti ndimwari unoita zvinhu zvani. Alright. Ndapedza handina mashoko akawanda. Mugota muna saka kuno munogara kupi? Muchibva pamusha pana. Mogara pamusha pana. Ndogara pamba pangu paseri apa. How many meters from here? Kana kilometers? Kubva panapa. Maybe 50 kilometers. 50 kilometers zakawandisa mudhara. Saka ndakaenda kuchikoro here. 50 zakawandisa. Wapanoenda parwizi apo. Maybe 100 meters kana 200 meters. Mabhuku ndo akaita mashoma vakomana. Mabhuku akaita chi? Makadzidza makaenda kuchikoro? Shoma. Magumira standard. Ndagumira standard 4. Maishandira? Makamboshanda? Kupi? Kuhondo. Muri mukomurederi? Kana muri mujibha? Kuhondo ndezvekuhondo. Ndivana mujibha. Ndoshanda nei nemakomuredi. Api? Zipura kana Zanla? Zanla, aiwa. Manga muri kupi kubase kwenyu? Kubase kwedu? Tatishandisa kuti area yedu tatishandisa kuti kwanzani timwe hatakwanisi kuzvibata nokuti nendakamwira asi tisu vashandi kana mudhara wapana vanonatsoza kuti tikataura kuti zvakati kana kuti ndikaonekwa kunzi zvakati ine nhamburwa kamonda andine mambobata AK47 ere mudhara? Ani? Imimi. Munogona kuridza pudding? Ndokonewa nei? Makaenda kuhondo mune makore mangani? That was 1977. Ndine 18. Kuno kumasvingo kuno? 18 years. Makabva kuchikoro muchienda kuhondo? Ndichibva kuchikoro. Kana kuti makangotorwa mamisha umu? Isi takazotorwa mumamisha zvavo. Zita renyu kuhondo mainzani? Zita renyu kuhondo mainzani? Jamba Jecha. Jamba Jecha. Yes. Because kumanya chaiko kana komanda tikangotaurira noti zvakati. Mwedzi space ndotobuda ndodi. Komanda wenyu ainzani muchimuziya? Ainzani? Ainzi Teddy Chimurenga. Sidi Chimurenga? Teddy Chimurenga. Nadendera. Alright. Achiri mupenyu ere munhu uyu? Tichazova kuonana. Makore awanda? Takapedzisira kuonana, that was 1984. Tikahonde yentumbani. Ntumbani ndeipiyo? Yebhuruwa yoko. Ekuground? Imi makaenda kuarmy here kana kuti hamuna kupinda army? Handina kupinda army, ndatovawo zvangu nhaitoryawo
Zakadi. Sanaka. Makapiwa 50,000 yenyu. 88 Manika Road. Wararo. Ndakaipuirwa mumasvingo. Oh, makanakirwa naye. Unozoda zvakadi. Hatiti. Makatengechi. Mumbembiri. Chete. Mbiri izvozvo ndikati ndobhasara rangu. Alright. Asi makaenda kunzima. Makanyatsotaura zita renyu chairo vakakutsvaga vanokusiyai kuti ndimani. Makarejista kunengeri kuna 88 Manika. Zita renyu chairo matinonzana? Johnsen, Brazen. Alright. Teddy Chimurenga. Akomanda nanadendera papa. Ine hapana munhu anga asinganzwi muno. Vakangoona tingoti kudai. Otonzwa vaitaura kuti chakandeya. Ya. Chakadi. Chakandeya. Saka makambopfuura murungu achitofa. Ungazviona zvemhumhuru. Kungodzoserana chinhu. Handizi. Iwe kana ukanzwa munhu anoti ndakafura munhu kudai. Kungodzoserana chinhu. Handizi. Moto nomoto. Because yaichinzi Guerilla warfare. Alright. Yaichinzi chi? Guerilla warfare. Saka yaitikirana. Yaitikira imimi yenyu yaitikira kupi? muno muradius medu muno. Handisi radius yenyu ndiri munyowani. Ino yedu Zaka ino. Zaka. Oh. Zvikopokopo zvichiuya. Ndege ndiyo yasingasviki kuwanda. Kana kumunhu anoziva hondo ikanyika chibva ukoko inengosvika kana ndikaona kuti ndakasira kuda kuata ndomira pachena apa ndakadai usazungumisa musoro chongosvika chidii chipfuura hachina zvachaura kana ndikachinzwa chiri koko ndikasvika ndikamira muzasi momuchiwo haundibati ndongomira ndakazoenda mapai asi ukangozungunusa chigumu kudai waenda. Saka imimi zvombo zvenyu maizvona zvombo zvaishandiswa papa zvenyu imimi zvimwe zvaibva Cuba zvimwe zvichibva kuChina zvimwe zvichibva kuRussia nekuYugoslavia. Imimi yamanyatsonzi iyi ndo yenyu chaicho yamaifarira enzi chigani futi. akomana izvi zvakatodarikira dzimwe handichagoni kuzvirangarira asi ndoziva kuti chaichoyoka yaitorwadza muhondoka ndikakudza kuti ndikakurovera yeChina kana yeRussia AK-47 kuti banana pareo AK-47 paitova nedzimwe dzekuti because yaiva Guerilla kai paGuerilla katotamira namupata kudai ndoshandisa yanzi mota kwai RPK7 yes bazuka RPK7 tadhivana mupata kudai ndongorovera pamupata apo wotodi munoputa maflagmans anodzokepi aiwa saka makanyatsorwa hondo ke mune makore mangani mamaji zvinezvi ndane 65 makambosenza kana kusiri kuno kana kuharare mambosenza kana kuharare
Harare handambosenzera kutomboendako kwandakandosenza Harare ndakaenda ndichienda kumukoma wemukomana yatiri kuita kwaHebheti Murehwa ndikatomboti kwanaHebheti Murehwa unzi iwe unomweya sowani sowazvopo vanhu vekumasvingo muno musoro unodi unoziya zvobo wanga ri kuno esvi apo papi makamati apo papi imasvingo kai oright aiwa saka pana vanhu vamuda kukwazisa muchivazivisa kuti muchiriko ndingazivisa vanani kana vari kunze kwenyika kana vari muno masvingo ini handidi kuzivisa vanhu nokuti munhu wese muhondo mamusina shamwari shamwari yehondo chava chii pfuti shamwari yehondo chava chii pfuti ukangoti inde kudii enda mubvunzani kuti maswera sei ende slogani yacho tikangodhivana kudai ichichokoto uchitiwo chokoto kudai iwe haungamboni munhu kuti ndiwani because ini ndikangonzwa kuti chokoto indotokoka ndodi ndoanzi ndotodii makudeni saka kana mukasangana sadheni iri kudayo kuti zvakaita pano pazvitinapo hakuna anoridzira munhu munongotizana muchisuduruka muchinde nyorai koda kuziva kuti kana pamune masongs maimba masongs api afafu masongs amaimba muchiri kwaziya akomana ini safu aiwa sangu waenda naro imba yakasonga kamaimboimba muri kuhondo takazopakata iyo magidi okusunungura iyo zimba ndome haichenedzi simita gara ushungurudza mhuri yese yeZimbabwe tisa zvitongo hamaita basa mudaro